makadi vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidza muzuva ranhasi apo tiri kuenderera mberi pamusoro pedhibheti resabata rakaitwa naApostle Chiwenga naEvangelist Marufu. Asi nhasi ndine mubvunzo kuna Apostle Chiwenga. Ndine mubvunzo yangu inokwana 4 yandinoda kuti vandibatsire ndinzwisise. Makataura mukati mimi sabata was do away with it on the cross. Hatichisina need yekuti tichengete sabata. Mukazotaura rimwe statement mukati imi mitemo hapachisina need yekuitevera. Mubvunzo wangu wekutanga uri kuti pakaonekwa ngirozi naJohn ichinzi ichaisa chisimbiso mupahuma dzevana vaMwari. Chisimbiso chacho chinombova chii chisimbiso ichocho kana tabvisa sabata mudirectorate yeshoko raMwari? Chinombova chii chisimbiso chacho? Mubvunzo wepiri, Mwari vakapa warning kubudikidza nemurandarume wavo anova John kuti vanhu vasanamata chikara nemufananidzo wacho kana kureceiva maki yechikara pahuma dzavo kana paruoko rwerudyi. Kana tikabvisa mitemo nesabata munyaya idzi tichaziva sei munembo wechikara wacho? Ndo mubvunzo wangu wechipiri. Mubvunzo wechitatu uri kuti iwo Matthew 24 inotiudza kuti mumazuva ekupedzisira kuchauya vaprofita venhema vachadzidzisa shoko rari raSatani renhema. Zvino tikabvisa murayiro nemutemo tichaziva sei maprofita enhema nechokwadi? Wekupedzisira mubvunzo uri kuti iwo Jesu Kristu akataura Matthew 24 zvekare vakati iwo mumazuva ekupedzisira tichaona nyangadzi yekuparadzwa yagara panzvimbo tsvene neimba yaMwari. Saka hanzi yakanyorwa kuna profita Daniel. Tikaenda kuna Daniel anonotaura iye kuti nyangadzi iyi ichazama kuchinja mutemo waMwari nenguva dzaMwari. Saka kana Jesu Kristu akatirifeya kuna Daniel kunonzi iko nyangadzi yekuparadzwa ichange yakuzama kuchinja mutemo waMwari. Inobva kuti mutemo wakuchina zviri kumbofamba sei? Mutibatsire. Uyezve Jesu Kristu akataura kuti ndichauya nemubayiro wenyu, ndichajaja munhu wese sezvaakabata. Judgment inouya pane mutemo. Kana mutemo tabvisa munyaya idzi, Jesu Kristu achatijaja sei? Ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta murayiro waJesu, vanochengeta murayiro waMwari nekupupura kwaJesu. Zviri kumborevei kana tabvisa mutemo? Ndinokumbira mupindure mubvunzo iwoyo. Don't run away mubvunzo unobvita about the bush. Vanhu vanoda kuziva chokwadi chepamumire, chemunhu wamuri kuparidza, chaMwari wamuri kunamata imini. Ndinotenda vazhinji vachabatsirikana nevhinduro yenyu yamuchapa. Mwari akukomborerei. Nevese vatariri vakatarisa chirongwa ichi, Mwari akuitire zvakanaka. Amen.